Client panapa tasarirwa nebora ngoma rimwe 1 rechikadzi riri kuda kuzvita rakangwara. Zviri kuitika panapa, munhu uyo ane channel yake yaakavhura. Zvaakavhura channel yake, ari kutraya by all means kuisa confusion muvanhu. Munhu uyo ane vanhu vari kumufollowa muchannel make vakawanda. Ari kuplaya role yakaita seyagambakwe yekuprovida vanhu information yekunyeba. Munhu iyeyo vanhu vari kumufollowa akavakumbira marimwe zuro akati ndinokumbira kuti munhu wese ari pachannel panapa asende atore foto rebuilding riri kwaari aposte panapa. Akatokumbira nemamwe madetails akawandisa muvanhu, zvinhu zvisiri kutomboitwa kana naani ari kuparticipata mustruggle yatiri inoi. Handiti tiri kupanzwa client. Munhu iyeyu chinangwa chake aroda kubatisa vanhu nezvigananda, nekuti akatokumbira kutoti vanhu vamuprovide madetails. Vanhu vanoprovide madetails akadaro iwayo kureva kuti vasara vasina kana security pavari. Iye ndiye anenge akuva master. Saka pakangoita mumwe anokura musoro pakati pevanhu vese vakamusendera zvavakamusendera, anonyura. Saka kune vanhu vari kumeka sure kuti she is keeping them behind from what is happening in the struggle. Ari kutovaita kuti vanhu ivavo vave vanhu vake. Ari kuda kuedza kutraya kuredusa vanhu vakawandisa vari kuparticipata mustruggle vari free, vari mumastreets umu. Ari kuda kusungisa vanhu. Munhu iyeyo ndiBarrister Jojo. Haana kupindura pandakataura ndichivabhasha vese nachimhama panapa, ende ndicharamba ndichitaura pamusoro pake. Kupindura kwake kana kusapindura ndabasa nazvo. Uri kupanzwa? Munhu iyeyo akutonetsa vana vaiswa parisk, vana veZimbabwe, nekuda kwaBarrister Jojo. Ari kutora madetails evanhu achiita sekunge struggle iyi ine zvimwe zvinhu zvakawanda wanda zviri kuda kuiswa. Ari kuda kutotaura zvinhu zvakatopfuura zviri kutaurwa navageza. Mumwe wevanhu vari kuuya vachivhunza nekutaura pamusoro pavageza nenzira dzakaipa stereki. Asi chikonzero nechinangwa china Barrister Jojo ndicho chitori very dangerous. Barrister Jojo atori more dangerous kupfuura chimhama, nekuti Barrister Jojo ari kutoda misoro yevanhu mujeri. Saka regedza nditaurire vanhu vakaprovida madetails avo kuna Barrister Jojo vachifungidzira kuti pamwe otherwise ndo zvinhu zviri kudiwa munguva inoi. Madetails emunhu, they are more important to be kept a secret nemuridzi wavo, kwete zvekuti hanzi munhu anowanikwa achizvipublisha, achizviyanika pachena muno musocial media munomu, achiti ini ndiri kuwanikwa ndiri kwakati pasina vamunangago. Handifunge kuti zvinhu izvozvo zvinoitwa nemunhu ari wise. Vanhu imimi muri kupa Barrister Jojo madetails enyu muchimufollowa, muri kuziva kuti ndiani? Makambomubvunza here kuti akambotaura navageza? Kune vanhu vanotaura navageza, kune vanhu vanotaura even naChamisa chaiye. Makambokonfema here nezvake Barrister Jojo kuti anozikanwa here? Nekuti Barrister Jojo isusu tinotomuziva kuti muZanu-PF, mumwe wezvigananda wekwaMunangagwa. Takambozvitaura zvinhu izvo vanhu mukaramba muchiignore. Zvino izvozvo makutorerwa madetails enyu achienda kunoiswa musystem. Muri kuenda kunoiswa mumalisti evanhu vanozotsvagwa imimi kuti musenzeswe. Muchamanikidzwa muchipuhwa kana mari kana kumanikidzwa by force kuti mimi mupandukire struggle. Imimi matorwa naBarrister Jojo nekuti anenge akukukontrolai nekuda kwemadetails amuri kukumbirwa imimi kuti muprovide. Right now makaudzwa imimi kunzi Nyoka yeMabhunu channel ndo inokuprovidai information inenge itori vital pane zviri kuitwa mustruggle. Handitika makaudzwa imimi kunzi vageza ndo vanouya vachizotaura nemi.
zviri paground ndo zvavanokuudzai. Pane zvine kodzero yekuti mimi muzvizive, kozoita zvimwe zvinhu zvamunenge musingafanirwe kuziva, zvisingafanirwe kungozikanwa nemunhu wese. Inenge iri security yekuitira kuti movement iripo irambe ichienderera kumberi. Handiti muri kupanzwa? Saka ndo madetails amunonzwa ana barrister George vachiuya vachichallenja vageza panapa, vachitaura vachiita sekuti vageza vari kutaura information isina kukwana, information yakashota. There's no need yekuti vanhu vaudzwe zvinhu zvese zviri kuitika. Takabva tabata uyu, tikabva taita izvi neuyu, uyu tinoda kumubatira apa, uyu tichazomuita izvi. Hazvisiri izvo zvingataurwe navageza izvozvo zvinobvunzwa naana barrister George. Handitika vageza vari kutaura kuti vanhu stay safe, garai kudzimba dzenyu. Imi mogara kundzimba dzenyu here? Imi muchiprovhaidha mumwe munhu wamusingazive, wamusina kana kutombobvira makamboona, muchimupa madetails enyu. Imimi muri kuti muri kuitiswe chii? Ndiri kukumbira kune vanhu vasati vaprovhaidha madetails iwayo kuchannel yabarrister George, beware, munonyudzwa ibere iro riri kuda kutokudyai. Ari kutotsvaga ropa renyu izvozvi. Muchazadzwa mese mujeri in 2 weeks to come. Handiti munozviziva kuti zvinhu zvandinogara ndichitaura panapa zvinozopedzera zvaita sei? Situation yatiinayo nhasi nezvese zvakaitika pamaabductions nechichi, zvese izvo handina kuzvitaura. Chii chakaitika last week kusvikira pari zvino? Makanzwa maresults mangani akabuda? Izvozvi ndiri kudzoka futi kwamuri ndichikuudzai mese imi muri kuchannel yabarrister George kuti rambai muriko, asi muchatenga kuona muchidisappear 1-1, vamwe vachipinzwa majeri, vamwe vachiitwa zvavanenge vachiitwa. Handitika zvichitipenda nekuti iwewe paunenge uchiparticipate uchitaura uri muchannel mabarrister George, uri kutaura uchiti chii, ende uri kuplaya role ipi uri muchannel yabarrister George. Saka musazoti handina kukuudzai. Ini ndinokuudzai. Mazvinzwa? Munhu wamunochengetedza imimi chete ndinyoka yemabhunu navageza. Munhu mumwe wamunototeerera ana Saruwa kana ana Mudzingwa ndo vanhu vandinotokudirectai ndichitokubatsirai. Vanhu ivavo ndo vanogona kukubatsiridzai. Tine maYoutubers edu isusu vakaita saana DJ Wally chibaba icho, naKuliend chibaba futi, nenyaya Vision TV. Munonzwa zvinhu zvinenge zviri pachena nekuti ndo maYoutubers edu isusu atiri kutemba. Handitika tina ana KG Madokero vanotaura panapa, tine vakawandisa. Ndichazoya ndichikutaurirai vamwe wacho. Kune vamwe vari kutengwa izvozvi. Handitika you need to be very much careful. Saka imimi kana muchida kunge muri mukati, muchida kuva involved mustruggle yatiri iyi, muchateerera madetails iwaya, neinformation iyo yandiri kutaura nezvichataurwa navageza zvinenge zvichibva muvanhu vari ndiri kutaura kuti vanokuprovide information yakakwana inenge isina chitsotsi, isingazokurasisei imimi kana kukukandirai mumajeri. Handiti mazvinzwa? Saka ndati beware of barrister George. Handina audio yakawanda, asi ndoda kuti ndikutaurirei kuti I am very sorry kune vanhu vese vakaprovida madetails avo vachitumidzira muchannel mabarrister George. Hazvisiri izvo zvinoitwa mustruggle. Some details are to be kept private. Handiti mazvinzwa? Asi zvese zvekuti munhu unobva wangoenda pachena haisati yava nguva yekuti vanhu vakasunungurwa zvekuti munhu wese anoti ndinoda kuudzwa neari kunditungamirira pasocial media channel ndiye achandiudza, achazondiitira izvi neizvi neizvi. Kune variko vane kodzero, kwete vanhu vakaita sana barrister George. Mukaona munhu anongouya panapa achiita sekuti haasi kunzwisisa zvinotaurwa navageza, munhu anotaura sekuti arikuda kukubatsirai kuita zvekuanalyza mawords, information iri kubva mumuromo wavageza, munhu iye ari kukunyeberai, munhu iyeye murakashi. Saka barrister George ngauye panapa kana achida tisangane, murakashi. Inini handina munhu wandinotya, inini handina kana munhu wandinotombotya, ende nditori magetsi. Inini ndakatoipa kwete zvekutombotamba zviya zviya. Handisi wekutombotamba naye kutomboitirwa izvozvo. Ndinoya panapa ndichikuudzai
zvinenge zviri mu situation yamunenge muri panguva iyoyo. Ndinoya panapa ndichikupai warnings nema red flags panapa. Ezvese zvinogona kukanganisai imimi kana muchida kuramba muri mustruggle iyi kuti isazokunetsei kana kuti kuzokuremerai imimi. Saka mukateerera nekunzwa, ndinofungidzira kuti zvinogona kuita zvinhu zvakanaka. Asi mukati imimi munogona kuteera ana barista Jojo nekuti vanhu vari talkative and vari too sweet mukutaura kwavo, muchazoona results ezviri kuitika kwavari vanhu ivavo. Saka inini handisi kuti muregedze kuteera barista Jojo, asi ndoda kuti mumuteere muchiziva kuti munhu wamuri kuteera isusu tiri kumuramba veGeza Revolution. Hatimuzive munhu iye, hatishandidzane naye, hatidi kana kutombomuona, ende hatimbofa takamboshandidzana naye. Hamumbofa makanzwa munhu wese ari mustruggle achitaura nezvabarista Jojo, be it Mudzingwa Saruwaka, Nyoka Yemabhunu kana kuti whoever. Inini chaiye handidi kana kutombosangana naye. Ndikatosangana naye panotobvira moto. Handidi kana kutombomuona munhu anotonzi barista Jojo, nekuti zvinhu zvaari kuita ari kutocreata mamwe madamages. Otherwise vana veZimbabwe nguva yedu ingadai yakatoita pfupi yekugadzirisa zvinhu izvi. Dai tisina kupindirwa nevanhu vakaita sana barista Jojo, ana Chimhama nevamwe vanhu vechikadzi vaitumwa. Kwakanyanya kutumwa vanhu vechikadzi ndo vakazouya vachinyangira, vakaita zvinhu zvakawandisisa, vakaita madamages mamwe ari kugadziriswa izvozvi. Handiti muri kupanzwisisa, asi struggle iri kuramba ichienderera mberi. Kuhukura kwembwa hakuzotadzise nzou kufamba. Ndatenda.